kulendi bata nzeve dzeZanupf ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata hazvina kumire mushe mhuri yeZimbabwe iko zvino zvipari kupisa ndisitotombokunyeberai ka situation iri panapa kandi Zanupf ine maartist ayo yakatsotsonyekeza musocial media saka weekend yapera ikai vaipolishwa vaibholonjwa kuponjulotwa vaichaziva kuti munonyatsoshandisa word ripi rekugeto but tiri kuti vaimiswa vaitwa inonzi miswa imimi ndo zvinhu zvakanga zviri kutora nzvimbo zviri kunyatsoitika ipapapa over the weekend pamashura apa iko zvino zvavakufambisa propaganda pane nyaya yaJapreza naWinkyd vese vanga vane show on the same day. Japreza vari kumufambisawo yake vari kutaura kuti zvoni Japreza, Zimbabwe's biggest artist and true Zim goat, yesterday he filled the Zim agricultural show to full capacity with over 100,000 fans in attendance, a record-breaking turnout that speaks volumes. Japreza, while Winkyd only managed a smaller crowd at his show, Japreza continues to set the bar higher. Ndo mashoko andiri kuona ari kutenderedzwa propaganda dziri kufambiswa neava vanhu veZanupf. But ipapo ndiri kuona futi spokesperson wapresident Emerson Mnangagwa inozati kuzotaridza gafa riri kutorera mustate house imomo. Ndikukutaurirai vari kupisa this time imomo kustate house ikoko iri kutobuda irimo because George Aramba is someone whoti ndiye anogara ari muoffice yapresident Emerson Mnangagwa. That's why achinzi president spokesperson was ndoko anogara ari ikoko. Saka iyo ari kubudawo ari kucompare Japreza and Winkyd the same thing achiti zvoni uyo abvuma uyo he copied from the best. Next kurova mbira nekutamba chimbo chevazumba apedza zvake batoseka ndo mashoko ari kutendera. Unozati nyaya idzi dziri kuitika unongoona kuti zviri kuitika so faster chimbi inondakambozvitaura kati even kana matengererwa anga kuti Japreza mota nachivhayo hazvisiri nomo zvezve kuti imagine kuti munhu anonzi atengerwa mota iye yekutanga iyeyo ndobva yambopereka daro ndobva pauya bhanzi atengerwa pane vasikana vake maband members veve ndobva vanzi vatengerwa mota nemwana wake vatengerwa mota vayambonyarareka daro bva vagara zvikanzi mukadzi wake atengerwa mota iye wacho vatengerwa futi Range Rover. Maband members ese kubva anotakura maspika kubva vese kubva anongoseka aripo vese vatengerwa ako. Vanhu vakatotaura kuti apa there is something wrong asi ameno reward yacho iri kubva but chatiri kuziva nje kuti kune vanhu vari kuinvesta muchinhu ichi. Hakuna chinombonzi donation musanyeberwa, hakuna chinombonzi kungopawo zvisina kana musoro. Munhu iye atori businessman, munhu iye kuti akatadza kuita solar project uko ikapera onzi ari kungokusponsor ari kungokupa chii chaanokubatsira nacho chaanokupa achizowana nechi in return. Munhu wokuti iye vashandi vake vamwe vakazobuda vachitaura kuti zvoni hanzi isusu anga hana mari dzake dzaatipa pane mwe mfesi akafa so achitaura kuti mari dzangu dzichinji achiti ko mari yangu ndipei kazhinji haana kuipuwa mari yacho haana kupuwa anototadza kubhadhira vanhu vanotomitisawo mari ozotaurawo zvako vanhu vekuti vari kungozvinymbira kumashows kwavo anobenefita chii pazviri. Saka takati aiwa investment iri kuitwa but this kind of investment ine kamwe kakuwandirana mukati. But ndiri ipapo ndakabva ndasangana zvekare nenyaya pane chipfana chimwe chaiche chinonzi kona ngale chikumbobuda chichiimba chichisimbisa kuti vaMnangagwa chichi trabablas this trabablas that ndobva chatanga kungoimba chichidaro trabablas chakadaro vanhu vatanga kutukirira vachita sei handidi vazobuda zvikanzi adai mamurimi makasangana nedhiri mairamba here boom vamhanya kuCity Sports. Haana kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika paari kungopinda chete nekubhabhaiswa nevanhu kungoda kudai so because kuCity Sports kuya vanhu havadi kunzwa chinonzi Zanupf. Ndo zvandakatoona zvichiitika pane magetoids because magetoids vaya vanenge vachienda vari kutoona kuti life yavo itori pama1 because of the same thing icho chinonzi Zanupf. Haukwanise kuuya uchionerwa about Zanupf muHarare, ungatozvienda kunozviita kumashows aunenge wagadzirirwa kuzumba ikoko. Saka akasvororodzwa andopuwa mari vadidididi bvazonzi ende unoona anzi hopiwo ani here nditaura kandishaya yakadaro ndobva vaenda bva vanosangana agadzirirwa hanzi takuti kwese kwaunoda kuenda unowana accommodation kumashoponi uchiita mashows ako ese sedha muHarare munomugana kuti kunze chichichichi ngawambwa tumari so saka ndabva ndangoona kuti hede kuro abhoki kubva kuti uone muridzi wabhoki. Saka muridzi wabhoki abuda pachena ndo situation yatiri kuona yatiri kusangana nayo yakaitika ipapapa. Handisi kuziva kuti imimi muri yeZimbabwe nyaya iyi mukaitarisawo imimi munoionawo sei. Ndoziva kuti inini ndinengaramba ndingoti zvakawanda zvekungotaura but ndiri kungoti maartist aya ngavambozvimira
zvakadhakwa zvekushandiswa izvo unonga uda kutozobhekwa iwo utonosvika uchinomutsa chitunha uda kuti uri kufunga kuti unenge wane vanhu vari kukutera, uri kufunga kuti pamwe nemafanzi kuti ndo vanhu vangu vachizotidai so. Vanhu vega pachavo vatori enough kuti vakutokusustain life yako vakufeed, but almost vese kungosara Winkyd chete ndiye asingadi ende ndiye hatodiwe ikoko, ndiye ari kuita zvinhu zvake ega akazvimirira zvisina chekuita nekubatsirwa nezimusangano rere. Tumwe twese tumburira twese kuenda zvinokupa chii? Vakambodiko kusumudza usati wanhingirina, havafunge matisa. Unosumudzwa nevanhu vachinakidzwa neart rako nemusic yako, wasvika wapa denga wotanga kuda kunosapotana zvinhu zvisina nebasa rese. It was next kana zvadaro wakutosara usisina vanhu ma-true fans chaivo. Nozomwe uchita ma-true fans epasocial media ayo vana basa, but ndo vakasuma, ndo vanokusumudza uchibva uchiri kure kuti usumuke kusvika paunongazoenda pacho. Handiti muri kuzviona izve so makuda kubhitirira vanhu, hamusi kuziva kuti vanhu vari kutambura kuita sei, hamusi kuziva kuti vanhu vari kuchema kuti kusvika paextent yekuita sei, but mimi mungori busy muri kungohypa zvese zvese. Aiwa ini handisi kuda kunyanya kutaura zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya because it's something chekuti chinozopedzisira chatotisvitsa pane chimwe chikamu, but muri yeZimbabwe daungokuzivisai chimwe chinhu 1 panapa, ndisati ndakusiyirai makateerera rimwe audio randoda kuti munzwe kuti kana uchinge uri muSouth Africa uda kuregisterwa company ubvovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, ungori nepassport yako chete iyoyo, pane company inonzi education research yaOwen ndo inokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo uri kwauri koko. Unofanira kungofona chete wotoitirwa, mongotaurirana uchiisa ungosenda maadresi ako, unogara pakadai zvese vakutokuitira iwo haumbonide kuenda kwavari. Saka garai mabata Owen weeducation research, anokubatsirai okuitirai. So manje regedzai timbogumira panapa. Sati tobvunduki totozviziva kuti zvinorongwa naChamisa ndo chinhu chinoraramisa Zimbabwe. Some people vanoti izvo a system unoziva choitika nchokuti kana uchida kuti vanhu vasapote party zvakafanana, unoona zvaitika inonzi political mileage. Even ukaenda kuZanupf, Zanupf haisungi munhu nepolitical mileage, inosunga munhu wainoziva kuti this person togona kumushandisa zvatoda kuita, munhu wavanoziva kuti is easily manipulated. And in the same time kusunga munhu kumupa political mileage, unoona vanhu vakaita sana Job Scala, chero ukamusunga anongori neimpact yokugona kutaura zvinhu, asi action inside him akatengwa kare, haana impact yaanogona kuwisa. So kuZanupf vanhu vakadaro vanonga vachinzwisisa kuti uyu wakapera basa uyu, chero akataura sei, because Zanupf chainoda inoda munhu unoda hondo. As long kana uchida kudzoka paground kuita noise, Zanupf munhu iyeyo inomuda, because inozvizwisisa kuti the moment yatinongoenda kuita chinhu chinoda hondo takawina. Why chiti akawina? Inoziva kuti maZimbabweans, most of Zimbabweans are not ready for war, because most of Zimbabweans they understand kuti Zanupf kills haina system yakapusa, inouraya and haimisi. Kana uchida kuona kuti inouraya hainei nokuti uri opposition kana uri supporter Zanupf, inorova both sides. So by the end of the day Zanupf inoda munhu unoda hondo mukati. Munhu asingadi hondo inozvizwisisa kuti munhu iye ari dangerous. So ukaona munhu oti Chamisa haashandi, Chamisa has done a lot in terms of exposing Zanupf. Kubvira kudhei rema-election kusvika kudhei ma-election apera, kusvikira even today, kuti vanhu vese vari kuZanupf vari kunzi ma-MPs, hakuna MP muZimbabwe. MP ari muZimbabwe ndiwe Zanu. Ukaona munhu anoenda kumeeting yeparliamentary MP, munhu iye akatengwa neZanupf. So by the end of the day, what we say ndokuti system must be allowed to collapse. Ukaona system ichigona kuita renew itself using what an opposition uses, then that system is dead. And in the same time, ndiani asingazvinzwisisi kuti everyone condemned my election eZimbabwe ese ari
akafeira. So ukanza munhu anoti hai Chamisa wanyarara, ucharuza masapota, uchadii, unofunga maZimbabwe nakapusa. Munhu wese weZimbabwe, even ukaenda kuZaNupf chaiyo chaiko, hakuna munhu unoshandiswa neZaNupf kuita minista kana kuita chii anoda ZaNupf. Ukangoona munhu wese ari papawa anoda kudla, kuita mari aunoona yakaitiwa nana Kasukuvere nana Jonathan Moyo, vese vanhu wese wakaona vakabuda kunze kwenyika vese vachitiza kuZaNupf panguva yaMugabe. Vanhu ivava vakaita mari nguva yaMugabe, vari kudya vari panze. Munhu wese akangopinda muchigaro cheZaNupf anofunga kudya. So munhu anofunga kudya haana development, haana kwaanoenda. So that's why we say kuti Chamisa knows kuti what destroys ZaNupf, it's 1, 2, 3, 4, 5 things. So ukaona ZaNupf iri kumedia, iri paground, pese pairi pane munhu weZaNupf with the opinion yekuda kudestroya Chamisa and to make sure that kuti support Chamisa chairuza akanonoka, because action yaunoda ndeipi inodarika marwiro ari kuita Chamisa, because Chamisa anofanira kutorwa hondo yake ari oga as a leader, because the moment yaanoda kutora vamwe vanhu kuti avaise paleader, hakuna panododiwa inonzi leadership, inonzi complete overhaul yeleadership yeopposition. That's when we can have management yokini. Chero ukanzwa kuti munhu anga aenda kuGermany, aenda kuItaly, unofunga kune munhu angabva kuItaly kana kuIndia kuzouya kuita business neZaNupf. Munhu iye anenge asina kutoenda kuchikoro, chikoro chacho chiri cheusiku, unoita partnership neZaNupf kuti ugoitei, iwe uchiziva kuti kune currency isingashandi necurrency inoshanda. Kana ukaita inonzi yavanoti iyo marketing and assessment yokustarta business, haufi waita marketing muZimbabwe. The moment anongotuma munhu kupinda muHarare utaure kuti this is the capital asisina kuita business, munhu wese akangosvika pasi akaona zviri kuitika muHarare anobva atokudza kuti business here is not conducive. So that's what is supposed to be seen. You allow a system to collapse, then from there you take over. Hapana chiripo, even nyangwe ukaenda kune munhu, chero ukaenda kuZaNupf vanozviziva vese kuti the only way they can survive is to have Chamisa on board. The quietness yaChamisa, ambiguity naChamisa ndiyo yakaita kuti even vana Wilson Niwe today atadze kutungamirira opposition. Shavangu atadze kutungamirira opposition, because navo vese hapana akagona kunobata documentation. The moment yaunotraya kuti toda kuita documentation, uri kubata magetsi anopisa chete. The moment yaunotaura kuti toda kuita zvakati, unenge uchitopisa magetsi ega anenge achipisika. Saka munhu anoti Chamisa haanzwisisi zvaari kuita, munhu iyeye don't take him serious. Ndiye munhu anopuwa 50 US kuinda kumedia.